Power struggles in the ruling party ZANU-PF in the government of Zimbabwe panguva ine onokanzi asvika kuma-levels ari deadly. Ma-levels ava kutyisa munhu wese wenyika yeZimbabwe. Pari kuonekwa kunzi any deployment panguva ino, any promotion haisisiri ngori a regular promotion or a regular deployment, but panguva ino inenge itori a massive, inenge itori a meaning inenge iripo. Pane part rema-power struggles anenge ari behind, ma-pegs anenge ari behind akaratidza kuonekwa panguva ino. But as time goes on, people then discover that is the reason why they made such a move. Saka mina mashoko ari kuda panguva ino anoratidza kuti hazvina kumira zvakanaka. Ndomba subscribe or like on the bell icon. Recently takaona comrade Matimadanda he died of food poisoning. Panguva ino pobuda nhau zichiuya panguva ino represent until 2030 chikora zvakananda achiti just heard from comrade Kageni Ajanga, now General Elson Moyo Rugeje deployments and the reshuffles are cover from Mnangagwa's new plot. He's shifting VP Chwenga's allies, planning to crown himself king in any time. Then eliminate Chwenga. Full letter drops tomorrow. Doma developments are kuda panguva ine achitaurwa na comrade Kageni Ajanga ari kuti panguva ine pane ma-deployments arikuda kuitiwa. Arikuda kuti Chwenga's allies vanokwa kunzi these are strong men contributor and those who took part muma 2017 transition panguva ine vanokwa kunzi they are now being deployed vachibviswa from the main course kuti zviite kuti zvinyatswe pave way for these zvikanandas. Pana patinoona kuti Kozo again inopostra this post chiti unconfirmed reports indicate that retired Lieutenant General Rugeje is poised for an appointment as Zimbabwe ambassador to Mozambique. It will be his first government assignment since retirement. Initially, he was expected to return as the ZNA commander in 2021. If the posting is confirmed, he will step down as a political member. Doma developments aripo panguva ine aratidza kuti hazvina kumira zvakanaka. Pane comment section medu bodzidza mafungiro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, watch and turn the bell icon.